Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Please munokwanisa kuenda kuTrenza monoteerera mamwe maepisodes awo ariko atinenge taisa kuTrenza. Keep on supporting our application kuitira kuti munge muchizowana maextra episodes. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndinoshanda as a gardener. Vanhu vandinoshandira mukoma vakandipandutsira zvinhu zvandakaenda ndikanotora kuChipinge. Ndichiri kushanda angu sagarden boy, but ndingadai ndakatobuda mukoma, ndingadai ndakahwina. Zvakaitika ndakatanga kutsvaka vanhu vanorombesa muri makore aya pakwainge kuine COVID. Saka varungu vangu vakabva vachizoti vainge vachida kuti vange vachizoisa wifi extender kuitira kuti ininiwo nemhuri yangu tinge tichizokwanisawo kuwana wifi, because ndaingoshandawo kunyange yenge iri nguva yeCovid kusina kwatainge tichienda. Vanhu ava ndakatanga kuvashandira kuburikidza nevamwewo elder vekuchurch avo vakati vauya muHarare for a conference. Ndopa vakabva vachizonzwa zvichinzi kwainge kuine vainge vachitsvakawo mukomana webasa. Pavakazodzoka kwedu kuvillage ndopa vakabva vachizouya vakabva vachizotaura neni. Vakasvika ndisipo vakataura nemudzimai wangu. Takafara chaizvo tikabva tati Mwari makanaka. Ndokubva tachizouyawo kuHarare. Ndingatoti mudzimai wangu ndiko kainge kari kekutotangawo kutouya kuHarare. Ainge asati akambomupinda muHarare kubva achizvarwa. Saka tikabva tachizotanga kugara pamba pavo vanhu ava. Saka tichigara pamba pavo, chinhu chandakazongoonawo ndechekuti kana kuri kunziwo unenge uchishandira munhu wekuchechi haambofi akakubhadhara zvinoonekwa. Pane zvose zvaanenge achiita anenge achingopinza Mwari mukati. Kana ukada something kubva kwaari kana rubatsiro kunze kwekuti ange achikupa mari, nekuti mari ndiyo inosolva matambudziko ose, unobva wachizoona kuti munhu anenge achitokuudza zvekuti kana ukanamata zvinoita. Saka ndainge ndava kungogara ndichishungurudzika kuti of course kushanda ndiri kushanda, but chatiri kushandira chacho hapatomborina. Mari yatainge tichipiwa yainge iri shoma sasa zvisingaite. Saka ndakabva ndachizoti iri nguva yeCovid ndaishayawo hangu zvokuita. Ndopa ndakapindawo paFacebook. ZveFacebook ndainge ndisingatozvifarire. Saka ndapinda paFacebook, chandainge ndichida rainge riri link, because ndainge ndichida link uye zvekare nekukanda malink emagrupu angu andainge ndagadzira kuti ndige ndichingovarayirwawo ndiri admin wemugroup. Ndakapinda mune rimwe grupu ndokubva ndaona kuti mainge muchipostewa nen'anga dzakawanda avo vainge vachida kurombesa vanhu. Saka ndaingoti ndezvefake, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka pane umwe akabva achizonyora iye akabva ati ndakaenda kwasekuru Ndunge ndikaendako ndikanorombeswa, vanakomana zvinhu zvangu zviri kutofaya, inini ndiri kutonakidzwa neupenyu. Akatotumidzira picture, asi picture iri akazoritumidzira muri mugroup ndokubva achizoridilita. Ainge akatomboenda kuDubai COVID isati yatanga, achitoti dai yainge isiri COVID izvezvi ndingadai nditori kana kuDubai kana somewhere very far ndichitonakidzwa nemari zvangu. Saka ndakabva ndachizotanga kuchiva life yaainge achiratidza kuti ndiyo yaainge achirarama, upenyu hunorakidza kuti hwakanaka chaizvo. Saka ndainge ndava kuti kana ndikatarisawo mhuri yangu ndobva ndaona matambudzikiro awo ainge achiita mhuri yangu, ndobva ndati asi ndinodawo kuti mhuri yangu inge ichizoraramawo upenyu hwakanaka kudai. So mukomana ndakabva ndachizotaura nevamwe sekuru ava ndakati ndataura navo ndikabva ndavaudza
nyaya yangu kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira. Ivo vakabva vati kundibatsira vaikwanisa kundibatsira, yainge isimbori nyaya, asi painge pachidiwa mari. Ndikabva ndati muri kuda mari nhai sekuru? Vakabva vandiudza mari iyo yavainge vachida. Saka ndakaona kuti mari iyi yainge yakawanda. Ndakazotaura nemurungu wangu in secret, ndikamuudza kuti amai vangu vainge vachirwara kumusha, izvo ndainge ndichitomunyepera. Ndikabva ndachizoita sekunge ndainge ndatumidzira mari kumba kuvabereki, but ndo mari yandakazoshandisa. Ndakaita risk move mukoma nguva yeCovid, ndokubva ndachizoenda kuChipinge kwandakanosangana nen'anga yacho, ikabva yachizondipa dumwa. Saka dumwa iroro ndainge ndakanzi dumwa iri harifanire kuti ringe richizoonekwa kana nani zvake, uye zvikari harifanire kuti ringe richizobatwa kana nemunhu. Ndo dumwa randaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa pakunopfuma kwandainge ndichazoita. Ndakadzoka ndikatopa vamwe update mugroup kuti vakomana sekuru ndakaenda ndikanovaona, ndakafamba zvakanaka chaizvo, zvinhu zvangu vakandipa, ndangomirira kuti ndinge ndichiita mari. Ivo vakatokonfirma kuti ndainge ndichazoita mari very soon. Asi baba vandinoshandira, munhu anonamata, vakazongonyomwa nerimwe zuva vakangobuda vakabata Bible vachinamata, vachitenderera imba yose, vachingotenderera. Vakabva vachizongoenda vakanovhonora dumwa riya, but ivo manje vakafungidzira kuti dumwa iri rinenge rakakandwa nevanhu vepaNext Door. Vakarinamatira dumwa riya ndokubva varipisa. Pavakatidaidza vachiti uyai muone zviri kuno, takaenda kuya nemudzimai wangu mukoma. Ndakatoitawo sekunge painge pasina kana zvandainge ndichimboziva, asi chokwadi chainge chiri chekuti ndini ndainge ndakaisa dumwa iroro. Saka ndo nyaya yangu mukoma iyo yandiunzawo pano. Ndakakanganisirwa zvinhu zvangu nevanhu avo vatinoshandira, but nyaya hombe iripo ndeyekuti hanzi mukana wekuti ndinge ndichiita mari, mukana ndichiri nawo, asi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizovakuvadzisa. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuChipinge zvekare. Kana ndaenda kuChipinge, then ndinobva ndachizopiwa zvekare umwe mushonga uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Mushonga iwoyo mukomanashi hanzi ndiwo uchandibatsira kuitira kuti kunamata kwavakaita, minamato yavo iyo yavakaita isazoshanda, nekuti ndiyo yakabata upenyu hwangu kuti ndisakwanisa kubudirira muupenyu. Ndikudawo kuti ndinge ndichivawo munhu akapfuma, but zvinhu zvangu zvakapandudzwa nevanhu vatinonamata navo kuchechi. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuti kana takarara, izvi zvinowanzokuitika kuma 1 AM, pandinomuka mukoma ndinotoona kuti ndinenge ndakagara panze. Dzimwe nguva ndinenge ndiine zvinhu zvangu izvo zvinenge zvichichema, zvinenge zvichingoti hi zvichichema, saka zviri kuda ropa. Saka izvo zviri kuti isu pari zvino hatisi kuda ropa rehama dzako, asi tiri kuda ropa reiye yuyu, uyu ndiye watiri kuda, nekuti ndiye akakukanganisa. Iwewe hatina basa newe, saka ndizivi kuti ndoriska here, ndozvipa mvumiro here yekuti zvinge zvichivakuvadza ava vatinoshanda navo. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi dzimwe nguva vanokwanisa kutorara usiku hwose vakangogara panze vachikurukura vachitaura
nyaya nezvinhu zvavo. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukoma nashe, ininiwo nefriend yangu takambobira umwe mukadzi wigi yake. Mukadzi uyu watakabira wigi yake, mukoma nashe, iye ainge atori munhu wekuziva, saka takasvika pamba pake tainge titori nehembe idzo dzatainge tichitotengesa. Saka ndokubva tachizoona kuti pamba pake painge pasina vanhu vakawanda, tikabva tachizoenda kuseri tichifungidzira kuti ndiko kwaainge ari. Takati taenda kuseri kuya ndopatakabva tachizoshaya vanhu, tikabva taona kuti painge paine mawigi awo ainge aripo panze. Ndokubva mukoma nashe tabva tachizoba wigi dziya tikabvapo pamba tichitiza, tikabva tapinda mune chimwe chimotikari chemushikashika. Wigi idzodzo takazoenda tikanodzitengesa mutown. Saka zvinhu izvi zvakaitika last year. Ini hangu ndainge ndatokanganwa nezvazvo. Saka last month pane friend yangu umwe uyo akazoshayikirwa namama vake. Saka vakati vari kurufu hanzi painge paine imwe ng'anga, and this was not even related to her. Akangonzi neng'anga iyoyo, iwe unofanira kuti unge uchisiyana neshamwari dzako. Unombozviziva here kuti shamwari dzako dzichakukanganisira upenyu hwako? Saka paakazotiudza kuti ndozvainge zvakataurwa neng'anga, ndakangotarisana nefriend yangu tikabva taziva kuti nyaya yedu iya yatakaita yekuba mawig, because iniwo ndaipota ndichirota dzimwe hope dzandainge ndisingachanzwisisi kuti hope idzodzo dzandainge ndichirota what was going on. Saka tikabva tachizoenda kune vamwe madzibaba ava vakatibatsira, but madzibaba ava manje vainge vava kuda futi kurara neni. Ndikabva ndachizoramba, ndikabva ndati izvozvo hangu handizvikwanise. So right now I'm really stuck, handizivewo kuti ndingazvifambisawo sei. Ndinototya kana kugara ndiri ndega, nekuda kwekuti mukoma nashe, kana ndiri ndega, kana ndikangorara ndinobva ndatanga kuona zvimwe zvinhu zvinenge zvichityisa. Mumba ndinokwanisa kungoona chaedza chinenge chichingofamba, chaedza ichi chinenge chichifamba chiri mumadziro chobva chanyangarika. Friend yangu zvekare, iye akati ndo hope dzaanomborota zvekare nezvimwe zvaanoona izvozvo. So I need advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Saka ivo vari kuti hanzi vakaenda vakatengesera wigi iyi munhu wekuziva. Saka vari kuti vari kuda mari, hanzi panodiwa mari yekuti vange vachienda kunotenga wigi dzacho. Kana vatenga wigi vobva vangonodzisiya pamba pemukadzi uyo wavakabira wigi dzake, but vari kuti mari hapana. Ndakavabvunza kuti saka wigi dzacho dzamuri kuti makaba dzinoita mari? Ivo vari kuti wigi dzatakaba mukoma kuti tinge tichinodzitenga dziri nyowani, because masecond hand hatizivi kuti tinokwanisa kudziwana here. Hanzi pari kudiwa at least a minimum of $1,800 ndo wigi dzavakaba dziri 2. Hanzi dzinokosta $1,800. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi hakuna kwandinokwanisa kuiwana. Vainge vachitoti kana muchiziva mbinga inoda munhu wekushandisa pamhiko, ini hangu I am willing ndipiwe mari. Kana ndapiwa mari ndobva ndanotenga wigi, ndobva ndadzosera wigi
pamba pemuridzi nekuda kwekuti handisi kukwanisa kurarama zvakanaka. Vari kugara vachiona zvimwe zvinhu zvinovatyisa. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Murume wangu ndinoda kureurura kuti iye ane mhiko dzake dzaakaita ndisati ndasangana naye. Akazondiudza tiri kuhoneymoon akabva anditi, do you think kuti I could have afford this lifestyle dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuromba? Ndikabva ndashaya kuziva kuti ainge achida kuti nditi kudii, because ndainge ndava kumuudza kuti ndainge ndichida a divorce after abva mukundikudza kuti iye ainge akaromba. Ndikati hauna kugara wakandiudza, dai wainge wakagara wakandiudza kuti ndo zvazviri izvi handaimbobvuma kuti ndinge ndichiroorwa nemunhu akaromba ini. Saka akabva ati kwandiri, dai ndainge ndisina kuromba, do you think kuti type yako yaizobvuma kuroorwa neni here? So murume wangu akandiudza kuti iye akaromba, ende mukuromba kwake kwaakaita ane maglazi awo akapiwa maglazi iwawo. Maglazi awa mukoma anogara mune kamwe kakofini ako kanogara muceiling. Saka kwavo kana kwava kuda kufiwa, murume wangu anopfeka maglazi iwawo, anoswera akamapfeka, anorara akamapfeka, anogeza zvekare akamapfeka maglazi iwawo. Ndokuzadzikisa mhiko kwaanenge achiita. Musi waanomabvisa maglazi iwawo mukomanashi ndo musi unovigwa hama yake inenge yafa. Saka ndo zvinoita murume wangu pose patinoenda kurufu tichinochema hama yake anenge akapfeka maglazi ake anozomabvisa. Musi uyo munhu paanovigwa tichingobva kumakuva anobva atobvisa maglazi ake obva amapukuta omaisa zvake mumotikari. Akanditi ndo mhiko dzake, handifaniri kuti ndige ndichibata maglazi ake ende ndinotomachengetedza nekuti ndava kuziva kuti ndipo panobvawo mari yedu. Hongu ndinozviziva kuti vamwe vanhu vanokwanisa kuzvinzwisisa kuti asi ungatogamuchira kurarama musituation yakadaro yekuti murume wako anenge akaromba, but mukoma ndo zviripo. Kokana ndikaramba, kokana akandiuraya, at least we enjoy a good life. Just that chinongondirwadza ndechekuti ndine hanzvadzi dzangu dzinotambudzika, dzinotambura kusvika pekupedzisira dziri kuSouth Africa, but mari yemurume wangu haitendedzwi kuti ange achichengeta hama dzangu. Kana iniwo ndava kutoita sekunge munhu asingadi hama, iye mari iyo yaakanondiroora nayo ndo mari yakangodyiwawo nevabereki vangu. Iye akazotonditi kana vakatadza kuronga nayo mari iyoyo ndezvekwavo, nekuti anoti iye akatorara nebenzi kuti ange achitendedzwa kuroora zvekare, nekuzoti mari iyo yaanenge apa vabereki vemukadzi waainge achazoroora vange vachizokwanisa kudya mari iyoyo. Saka vabereki vangu nekuda kwekuziva kuti vainge vava nemukwasha wavo ainge aine mari, mukomanashi havana kuda kufunga zvakawanda, vakangotanga kungodya mari vachiti more was going to come. But chavasina kuziva ndechekuti mari yemukwasha wavo ine urombwa mukati. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, zvinondinetsa, zvinondiremera muhana mangu, asi chekuita hapana mukoma. This is my own story. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi chinondirwadza ndechekuti vabereki vavo hanzi vabereki vavo vanotambudzika zvisingaite. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai ndibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, hanzvadzi yangu ainge ambori guma akazofa zvake, ainge ambori guma achigara kuBeitbridge, aitichengeta chaizvo
zvaainge achiita vabereki vaizvikurudzira, even though vamwe tainge tisingazvidi apo kubva zvatakaziva kuti ainge ari kuma but aikurudzirwa nevabereki. Iko zvino zvingozi yanetsa mumusha, ini ndafunga kuti vabereki ndinge ndichinovauraya kuvaisira mushonga wemakonzo, because ndichitaura nemi kudai nemurume wangu atisikana kunzwisisana, ndatova nenguva ndichingonetsana nemurume, ende ndini ndega ndainge ndasara mudzinza rekwedu, we were still married. Vamwe vana sisi nevanin'ina vangu vose vakabva kuvarume nekuda kwemweya wengozi. Zvinonzi hanzvadzi yedu akaponda munhu mumesina kubhawa, saka mweya wemurume iyeye ndiye ari kunetsa mudzinza. Apa vanhu vakuru havadi futi kuti tinge tichifamba, nekuti kwedu kuchechi kwatinoenda name hidden hakutendedzwi kuti vanhu vange vachienda kun'anga kana kuenda kumaprofita. Ndangofunga hangu kuti ndinge ndichienda ndingonovaisira mushonga wemakonzo ini. Please tell me when you post my story. Zvimwe kuda muchazonzwa zvichinzi ndasungwa, ndava kumaximum kuchikurubhi, but zvakangofanana izvi, kusiri kufa ndekupi? Hey, vedarendo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kusiri kufa kwacho ndekupi. Ndafunga kuti ndinge ndichingoenda kunoisira vabereki vangu mushonga wemakonzo. Musadaro vahanzvadzi, musadaro, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.